vanhu vatotanga inzwai pazvakatangira nepazvava iko zvinezvi. Tereresai munzwe. There was a time I think I hated this girl. Was it Chimama? Yeah, Chimama, yes. Yeah. All sorts of things about my life. And I remember saying to myself, I was helping Chimama with money for food. I used to send a man for food. I didn't ask her. I didn't ask her. I just went quiet. It just died down. Normally, it's the tree is left with a scar, but the ex does not know that it has caused a scar to a tree when one is chopping a tree. Vanarumbi, my opportunists, ivavava. She harassed me. She smeared me without evidence. Kuti Chimama anoshandira Idi Mnangagwa. Akapiwa mari na Idi Mnangagwa. Akapiwa mari na Chivayo. Aivepi ndichipiwa mari idzodzo. Nasi zvamuwana. She forgets what she said about me. Nasi unozviramba sei? Uri kusenza kana SK skill Kulian TV atibatike zvechopu chopu yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nhau dzese nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi ndauya nenyaya panapa tiri kuti box and match aiwa ini ndiye ndingori referee ndichirefura ndiri kumateresi asi nyaya dzevakadzi hatinyanyo kuda kudzipindira ka nekuti unogona kurohwa nepani kumeso kana kurohwa nepoto chaiyo chaiyo kana kutokurohwa nezimugoti aiwa zvakaoma wedwe. Asi panapa nyaya iyi matangira yakaita I think vazhinji venyu munonyanyisa kuiziva nyaya yachirumbi versus Chimama. So nyaya yekuti vakambonetsana vakambozvuzvurudzana vakamboda kupanana malawsuit kumashuroko but pakazongotiwo mumwe musiwo pachingotaurikawo nyaya senyaya yawo hatisi kuti hedu ndezvemakuhwa chitika tingoti paingotaurikawo chinyaya. Tiri pakutaura nyaya ipapo ndo pakabva pangobudikira zita raChimama. Handizivo kuti ranga rapindawo papi asi takabva tangoona zita raChimama richiita sei richingonyuka richibva nekuna Sisi Rumbi. Vedway ini ndakakashika madzika nazvo but nhasi mese muri kunyatsoziva video ndambokupai ka clip rekwa Rumbi achitaura achitangana naChimama pacho ipapo. Nhasi ndiri kuda kuti ndinyatsouya ndikupei zvizere zviri kubva kuna Chimama wacho. Saka kana uchinge watolaika unenge watosimbisa nyaya yacho ndoziziva kuti iwe uri munhu anoda makuhwa stereki. Saka teerera unzwe nyaya dzacho padzari izvi so. Hi Kulian ndiChimama. Pane shona inoti izvoni dindingwe rinonaka richakweva rimwe kana rozokwewa iroroti mavara azara ivhu. In other words, normally it's the tree is left with a scar, but the ex does not know that it has caused a scar to a tree when one is chopping a tree. Vanarumbi, my opportunists ivavava. She harassed me. She smeared me without evidence. Kuti Chimama anoshandira Idi Mnangagwa. Akapiwa mari na Idi Mnangagwa. Akapiwa mari na Chivayo. Aivepi ndichipiwa mari idzodzo. Nasi zvamuwana. She forgets what she said about me. Nasi unozviramba sei? Uri kusenza kana SK skilled rebara. Most of you know him. He's a doctor who has stood firm. He has never wavered. And he supports Nelson Chamisa. Skilled rebara akati kana muri kundiudza nyaya yekuti kuti Zimbabwe igadziriswe negeza revolution Kasukwere ari pamberi, I am not going to be a part of it and no one is going to convince me because vana Kasukwere vakakuvadza vanhu. That was his stance on Twitter. Tondrika akati Rumbi wakukanganwa iwewe zvakaitwa naKasukwere, wakukanganwa zvese zvakaitika. You are telling us kuti tinofana kumuregera. Wakukanganwa here Mugabe muoffice. So she has to be reminded. Zvinhu zvakataurwa pachena bvu paMotlante Commission naJim Kunaka kuti isisu taipuwa task yekuinda kunokuvadza vanhu veopposition. The recording is there for everyone to listen. yaJim Kunaka achitotaura kuti tsvangirai akarohwa musoro nemazano PF youth akapiwa uniform yemapurisa with the intention of killing him. And then munhu oti no, isusu munofanira kuti mukanganwire Kasukwere. Tazozviona zvinofadzai maira akubudisa nyaya dzacho.
Hadziiti nyaya dzacho dzinotyisa. People have gone through a lot. If I was Kasukwere, I would just come pamberi pevanhu ndoti sorry. But these people will never apologize, including Ivo vana Idi Mnangagwa nenyaya yeguku raundi vaingoti it's a moment of madness. Zvopera zvakadaro. So if a person who says I'm with the people, I am for Geza Revolution. Geza Revolution is ZANU-PF. Geza Revolution haisisina vageza mukati. Pakurohwa mari vanhu vari kutorerwa mari. Someone says I stand with Geza Revolution, and yet the people vaiti hazvisi hazvisi opposition izvi. It's ZANU-PF versus ZANU-PF. Uya mbaba waitaura woita zvemadrone uya. And then someone says, no, you must, I stand with Chamisa, Jigi, you must support Kasukwere. Munhu anongotaura kuti aiwa ndanga ndisingazive kuti ndo mhosva dzamakaita idzi vaKasukwere. Relationship yangu nemi yaperera pano. Because if you're a good politician, you stand with the people. If the people say Kasukwere was wrong, you must call it out as it is. Haikona kumbunyikidza vanhu kuti kufosekedzera vanhu kuti teererai. Hanzi ndaichengeta chimama inini. Rumbi, come on now. Une mari ipiko yekuti unonzi unopa mari yaunondichengeta chikafu for how many years? Ndichigara muno muSouth Africa ndichengetwa newe iwewe ka zvakaoma zvamunoita zvimunoita kutsvagisa maviews. Taurai nyaya dzenyu musiye zita rangu rakadaro ipapo. Handiti munozviti makapenga stereke. Chandinoziva, karma never forgets. Karma never forgets. You were very wise. You were very clever, quick to judge. And I like the way you use zita raMwari ipapo. Ipapo nguva diki zita raMwari. Kuti inini ndinzi ndiri chimama ndiwe unondipa sipo yogeza. Mafuta nemakeup zvese everything. Ndiwe unondipa. Kuda kunzi makapfuma munoziva. Siyana ineni. Taurai nyaya dzenyu, just leave me alone. Mupedzerane ikoko kuna naKasukwere. I don't want anything to do with you. Don't drag my name for views. I don't want, and it must stop now. People must focus nenyaya dzemunhu mutapa. It's coming. Kingdom yana munhu mutapa iri kurorongwa vanhu muchiya muchitaura zvinhu zviri nonsense zvana chimama. Pamawana nguva you want views chimama, you must drag my name. Hafu sake wenyu man.